Sekuru Musundagore wakaunganidza vagari vemuchaona kunzvimbo yekuchiweshe apo pavaitandara zvavo pamwechete nekudya pamwechete nekunwira-nwira. Pachiitiko ichi Sekuru Musundagore vari kuvhura bhava ravo vakadainza vaimbi vane mukurumbira. Simon Personal Mutambi, right. Remember Sungura. Ndikufara tiri kuchaona. Right. Kuna Sekuru Musundagore. Right. Vari kuitawo zvavari kuita vari kuvhura bhava ravo nhasi. Saka inini ndiripo nekamukwasha kangu kapfupi kanopfeka size 500. 4.5 matukwana. Isungura ndezvesungura. Right. Saka Sekuru ati nindofarira sungura saka vaimbi vangu yamutandadze vanhu ndichivhurawo bhava rangu. Vagari vemuchaona kunzvimbo yekuchiweshe varumbidza Sekuru Musundagore vakati munhu ane chido nevanhu. Sinzi vamwe vakagara vanoti hatisati takamboona chiitiko chakadai munzvimbo yemuchiweshe. Sekuru Musundagore ndiye munhu wekutanga kudainza vaimbi munzvimbo umu. Saka vagari vemunzvimbo umu vapa rumbidzo pamwechete nekutenda. Jeni yesi muri mese muchinakirwa ngasi waona kuti warambwa wepo mira pamberi pevano uchiti waipihwa satane kadora. Sekuru Musundagore vachitaura ivo vanoti kuvhura bhava kwavakaita panzvimbo yepachaona haisi nhau yekutsvaga mari, asi kuti inyaya yekuti vagari vemuchaona vaonewo pekutandarira vachimwawo hwahwa hwakatonhorera hwemufiriji pamwechete nekudzora ndangariro vachitandara zvavo. Vagari vemuchaona varumbidza Sekuru Musundagore. Sakai